muri Zimbabwe kana kuno munhu anovhura hombe kuna Fadzai Mahere, nokuti Fadzai Mahere anosvika achifumura achiexpose aiwa nemanyepo eZANU-PF achiti this is the reason why we no longer trust government yaED Mnangagwa. This is the reason why we no longer trust them anymore. Muri Zimbabwe aiwa toona kuti Fadzai Mahere atone moto mburugwa, nokuti sada muendera mberi nenyaya iyi nokudzira chibva subscribe like utina on the bell icon. Tambochera maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live. Nokuti Fadzai Mahere anonyora chiti when we say we cannot trust the government of Zimbabwe, this is what we mean. Anobva poster newspaper rakanzi the Sunday Mail 1 month ago rakanzi we have enough grain to last until the next harvest. Obva nyora chiti a month ago they told us we have enough grain to take us to the next harvest. They lied that Pfumbudza had been a resounding success. Now they are relying on privately imported GMO grain to prevent a hunger crisis. The next head of the very government ministry that lied to us was crowned top performer in cabinet last week. It's a mess. We now need new leaders. No mashuka naito kana Fadzai Mahere achiti aiwa atingabo trust government the current government iripo anymore. Noda kuti vanoreva nhema, vanopublicize mashuko enhema. 1 month ago vanga vatoti aiwa Pfumbudza yanga a success ichatipa grain aiwa up to the next season. Asi izvezvi nzara yauya vakuimporta maGMO. Tudze mafundo enyu muri kudipa pamusoro washoko atokwana Fadzai Mahere pine comment section medu. Saka no subscribe, kulike, notina on the bell icon. Tambochera maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live.